Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Keti Masomera achinyomba maititi Kamuchacha naTom Jones achidedzera kuti handisi kudzora tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Sei muchituka Madam Bosi vavafirwa nababa vavo. Manje ndo vandiri kumirira navo terera. Kamba wakapedzwa nezemu. Zvinova kungoda kushungurira shungu pana Taira. Taira ndiye akatitenderera nenyika yese uchinyenga varume uchivaroora. I got money. Iripi mari yamaita I got money. Kapedza nemuromo unenge shondo unenge nzonyo yegudo. Kowe pana, I'm anointed. I sing gospel. You sing gospel for who? Sing gospel for my God. You don't listen to shit. You don't listen to a thief team. Tina titerera mbavha isi. Tinongwe kuterera nyaudzwa nembavha ino chinyaudza zanzi endoimba gospel. Unaimbira mbuya vani gospel wewe chidhumo kadzi mbavha gorore chidhumo namasendeka. Haumbofa ukasvika mulevel raTaira chero ukatukirira chero ukadi ende hambofa akakupindura. Hambofa akakupindura. Uchafira kumukuku wekudema ikoko. Kuzoda kuvhaira uchiya uchiseka vanhu vari kufa iwe uine condition yako yaunorarama nayo. Mugodhoi. Mukongonyini mudhidhi une matuzvi. Panyo. Kosho wamaibhanya. Panyo pambuya murata. Mukongonyini wako Kamuchacha. Naunofira kure usati nyaudze. Thank you for the stars. Hey, aikona man. Maimbika zambingari. Mabonga ibvai pano apa titambi nekiti. Tambi nezvikiti isusu zvishiri zvisina order. Kuteerera nekumusha kwavanhu iwe baba vako zvawakafa wakadi kunovaisa kubhuira wakatiratidza kuti kwakaita sei kumusha kwako. Zvitinjyi zvakarumwa nepinjisi. Fuck off. Hanzi ndoda kutaura palive. Don't worry, nichavhura maline. Chavhura maline usatyi. Da utimisira kumhata kune madande mutande uchiya uchinyaudza kwinjiri nechikomba chako chee. Unofunga kuti tinotongwa newe nachea isusu. Kushure kune madande mutande mukongonyini. Chitumbu semimba yegonzo. Nakuya panapo uchitimisira chimimba muteko chakazara maspams etu madhara twawakanokumba kwehupe tune full blown. Doko uchitinyaudza panapo uchimisa chimimba muteko chinenge mimba yegudo. Doko panapo nyaudza uchitinyaudza. Magara anenge matame epitbull. Sunu wenje. Sunu kanyina. Hambo yofera gange anyway nanchalo tu. Dauti misira mazishaya sedhongi riri kutsenga mupopo. Kuindira kujeri kuda kunzwa karoro. Kuenda kujeri kusiya vana nekuda kwemboro. Oya panapoti you motivate you motivate. Who do you motivate? Huh? Do you motivate kune hure hozanari nekumeso kunenge manyoka akarwa neshamba? First rinenge jendera rohwa nechando. Usati nyaudze panapa siyana naTaira haasi mulevel rako. Uzviziye izvozvo kana wakagara kwawakagara ikoko. Usati nyaudze uchiya panapa paira uri mulevel raTaira. Mota chaiyo inodhiraivwa naTaira unoiafodha iwewe. Mota inodhiraivha Taira unoiafodha. Imba inogara Taira ungaiafodha iwewe nekumusha kwako kwaunogara uchijuruja majuruko uchitamba chikudo nemakudo. Ndokauda kufananidza naTaira. Sit your ass down when anja. Beyonce wanna be. Mama dog, thank you very much. You think you can be Beyonce? Also Beyonce when a dirty when. Dauti misira tutako tunenge zvikari zvechikokera. Uchiuya panapa fonyo tumhata. Sika nemunhu asina kupindura. Manje isusu tiri pano. Tichitokuda home and away. Ini ndichida kufa kugofa kumudhidhi ikoko. Ndichikuruma zvitinjyi izvozvo zvakazara full blown. Ndichikupeta. Tutako twakanobayiwa kwadhokota uko tukatadza kana kumera wakuita itwe kupfekera. Dauti misira pameso pane mapundu unge gondo rine manyoka uchiya uchitinyaudza pana twinchwi tichinyaudzwa nembavha isisina plana. Kuchaitwe zvemaraundi mazuva ano. Ana vachaite
kuti zvemaraundi iwe shamwari totsvaga umwe mutactic chenda unobira kukongo kumakongolisi kana kunobva murume wako adopted grandfather wako vaunotambisa bingo uchitidadira kuti naimaiwe ungamise kamudhara kekubingo kekunursing home kaya natatai wakambonyasoona tatai sit down donzi paradzai wawe huni dzanaiwa chingwa cheho ndokubvanyangura kumukosho ikoko sikala sokubhocha sikavhenji ungamise tata nekamudhara karitaya dashamu kechirume chirume hohonwa hari yofanzira ofaka sekuru kakutunda masipema anenge madzibwa emwana ndokaonoda kuya parabe nini murume wangu chikomba chese chinonzi murume wangu everyone. Do you even know the meaning of husband? Unoziva zvinoreva husband? Kuconfuse vana ndiwo wakadzidzisa mwana kusiya beche panze nekuda kwekungomuti zvinhu zvese zvinonzi marriage. Ndofunga mwana wako akatokumbirwa nokuti anongoti marriage nekuti mai vane obsession nekunzi married zvine zodzo zvekunzi married ndezvana taira hazvisi zvako iwe une jambwa nerushasha une shai rechihure nemasara hapana murume anoda kunyenga beche rakashisha orirora uchanzwa bhata nekuvarora iwe uchatengesa mapitbull nezvimbwa sungata zvako zvese uchingoroora vachienda fuck off kamuchacha ndiani anogara nenyenze inenge yegurwe parrot non-stop talking kanhu kane masara emurata ese ndati musatanyoko wamaibwanya pamhata pamaibwanya pane tsete pana ndowe jende kufara amurata mukosho mukongonyini siyana nataira udzoke mumastreets uite chihure chako zvakanaka usi mulevhel rataira iwe uri hure hozana hure rinofamba richipa vanhu vese mheche raenda kuuk mheche yapiwa kuvanhu raenda kuamerica mheche yagoverwa kunew jersey yagoverwa kutexas yagoverwa uya kuuk kuna kwaine usawe full blown heads yako kuzoti zadza tinokucheka nebanga kubeche ikoko kune matuzvi tumhata tunenge tubhakera twemwana shure kune mafuta akagwamba satani kachimbwa sungata kakajaidzwa nevanhu kuti hakafanirwa kupindurwa kana une anoending yekumhata kwambuya murata kwete anoending yekumba kwangu mina hangina mudhavala wawena michalo tuzvi sikala sokubhocha embumbo enukaya kumeso segudo rine manyoka dauti misira maziromo anenge akachena muromo une kwaisha mukanwa muromo unoyo wakachena kudai ungati gudo riri kumwedzi nethirashi isingaperi mumuromo kwada kuyakachinetsa nanataira vanhu asina thirashi autumisira maromo akapapa senyini yetsoko iwe ndinonzika muchacha ane basa newe ndiani hauna mari iwo takakuziva kudhara kuti wakaenda kujeri nekuda kwebeche chairo zemo chairo kusiya vana kuenda 6 months nekuda kwezemo celebrity remudhoto rinoenda kujeri nekuda kwekuda kunzi waroorwa nemunhu ane mazimhasuru hachoisi yacho yevarume hakana pakanoda kuyakachinya dai achizochuzawo mazirume anenge anatata mazimutumba kudai masoja zvino ndikadai achizotsvaga vane mari varume vacho isaidha mastreet kids kana kuti marombe kana kuti hapana zviripo mazifesa acho ungati zvindwindwi akaenda kukoko akanotora street kid riya rekunigeria rakasviba kuti ndokunge pasi pejende rasatani ndawana oga akatanga kupfeka mazidhuku ekunigeria magere. Then you want to come here and think you motivate who? Munhu akanonhonga street kid paDurban akatanga kuritengera mazambi ekunigeria kuita matching outfit murume wase wanyengana nayo nomuturika kumadziro vana vanotorere manaiti ekuziya varume vari mumapicture namai nhasi kwakapfekwa uniform yazizo pamaiki red nemaruva kupicnic mangwana pana shepherd kumadziro mangwana pane rimwe rinenge batista zimonya fohaya mangwana pane shepherd zisumbi vana vane confused.com at least vana vangu vanoziya tata chete vana vataira vanoziya ngoni chete vana vako wakavaexpose mwana wako akanzinyora rondedzero chaiyo inonzi mother and father or parenting or even co-parenting vana vako havatombozivi kuti zvinoreve vanongoziva chigege chinyenze chihaha chimbwa mupengo pese kamunhu kakabva kupi akanaimi kana imbonditaure munoona saka ini ndisingachadi kuita malive mazuvano
because kana ndatanga soka mweya wacho unenge wakundudza uchingoita 399 days anenge ashotwa oenda. Chinhu chisingavhari muromo chakaenda kudurban yowe chaenda kuamerica kuda kubhinya zizo pamaikanda echi chabva ikoko chaenda kuamerica chanotorana nerimwe zimurume rakareba zishepard riraito what do you want shamwari ungafananidze shepard nangoni mazikumbo kudai ungati mugoti mibhadha ungati zvigure zviya zvimakakandye zviya zvine makumbo akatangira kamwana kane zvirinda my husband munhu wese kungoona musoro wemboro my husband kungoburitsirwa kungonzi musoro my husband anything chaiwo mukadhirowa mboro pasi apa pafulapa mwana uyo ane zembo rembwa pawawa anoigarira obva aidaidza kuti my husband kamuchacha desperate for marriage desperate hakuna desperate ashau desperate hure rekufm kwamaimurata namaibwanya hure riri desperate one hure rakaenda kujeri nekuda kwekunzi misisi hure rakaenda kujeri one nekuda kunzi misisi oya uchitanze yotaira ashamisiri anoshamisira akachata white wedding yechokwadiwo kanofurura chibage kuamerica kufururiswa dhunduru rese rechibage uchinzikana uchida ndikuroore furura chibage icho ukafurura chibage ukapfekedzwa dhirezi rekucharity shop ukati aidiwo wangoona mamasuro aya yashamwari masupplements aya haisi mari anonzi masupplements asi kudema hakuna masupplements aya anonwiwa mamasuru chete paipa haizi mari iya yashamwari next time open eyes no kona kuuya kuamerica kuzoenda kuno kuzoda kuita show off wakapiwa pressure nemarriage yatairi kusvika pakunotenga keke raita kunge tower light keke rekuti vanhu vaikwira neladi vachicheka wapedza ndobva waenda kujeri daufore kupedzisira pamasocialite nemacelebrities kuda dauchiti chikeke vanhu vachikwira fly off yekuenda kunocheka keke nemakano nemapfumo achipfuura kuti keke richekeke kuzodaidza vana keli kumba fuck off kamuchacha hatidi kuti utichinjire society negeneration yedu nekuda kuti papressure yekuti tiite fake life kana tisingadi kuita makeup hatidi kana tisingadi kuita mawiga hatidi tidi zvekuda kuti kanganisira celebrity chairo tairo celebrity inoyarichira dzori kana uri parufu uri pakuchema unochema uri kumusha uchinywira mukapu yeplastic ndo zvekumusha kwedu kwatinoviga hama dzedu wakuda kuya uchitimisira zibeche rinobhowa matindindi zibeche rinoita kunge hambu rakakura rimwe side iwe une matindya akazara pasocial media ungazvikombeye nataira wakamboona mbuti yataira paindaneti kokungobvuma wangosvirwa nana Bruno Furnitures wakanyarira orega kunyaudza celebrity chairo wakamboona manudzi ataira kuenda kuamerica kunofurira chibage uko vanotorana nezimurume rinenge zihaugogani rinotena nemwiri wese shamwari ndine vana 4 zvangu but handingaiti desperate kusvika palevel yako mukadziwa kusvika pakuenda kujeri kuba mari yese yaisvika nearly $500,000 kubira kuti ubhadhare mboro wapedza ukasara wakanyenama kudai ungati hure ravhurirwa zipi rikaona musoro wemboro fuck off kamuchacha fuck off hapana munhu anofa akaroora chinhu chinenge iwoyo chine masara anosvika murodhi sare rinozara mubhurugo kunge madhodha ari mupamba unoroorwa nani vanogara nebhinya rinenge iwoyo mbavha yakadaro yakatsotsa hafu yezimbabwe yese chemberero neharawa dautimisira zvitako zvinoridza bhosose sesabhufa zvanzwa nefublon zvida kuya panapa sika nana tai budikira utaure nyaya yako by live kana wakanitarisa bani America bani UK bani USA bani Europe nekuda kwezenzi zemurembwa pawawa kanhu kanotaurisa unge paroti kane simba rakawandira kumuromo seguru dautimisira pameso pakaipa fesi inenge mbudzi yabikwa iya ine nyanga dzayo isina kutengwa kubviswa nyanga kuda kwaya uchinotidaidzira kacheya panapa kachiuya kacheya kakabuda zisonga kachafira wakapa tinokanzwisisa kaya kadai kachitsvaga mari zvinokaive neshena nekunge mombe yanga ichitunga pasi kuri kutaira sakura kutotaira apa munhu arikuda kutozvifirawo madi kungoroora namagara mese muri 3 nashumba nakacheya because kakangonde kamwe kakafanana newe kai
basa nderekupuwa ma$20 kunzi chienda unotuka wakadzikowa svedera imi varwere vafubuloni muri tu imimi rooranai murege kunyaudza vanhu vasinei nemi sika nangoni natairi magosti 10 nefararire takaona baba vako vakaenda nejende kufara vapo hatina kumboona taira paakaisa kana komenda achipeta kana kukutuka heye chii chinonzi taira hauzivi taira asi uchiziva maupdates ekuti pamba pavo pakaita sei una obsession nataira haufa wakasvika mulevhel rataira madam bosi chibaba iwewe toda kutengera matishet tokupa tishet yako neyafifi neyatiti neyasekuru vako neyababa vako yaunonoisa paguva rababa vako neyamai vako yakanyorwa kunzi taira chibaba ketina chimama uzviite izvozvezvo otherwise uchafa wakanyena segudo une stress yebitterness uchafa wakanyinura muromo segudo kudai uchipapisa maromo sebecha regudo regwavava nekuti taira acharamba ari leader iwe ucharamba uri follower. You are Taylor's follower. Let's agree to that and no say no. Because mama no interest. You follow Tyler Chibaba. Simple. You agree to that and dzokera kumateres kwandandi. Kana machida kuita naro. Handi naendi mai kunyasodzana kuti mukosha. Kabaniwa everywhere nekuda kwezemo nehonye dziri kumeche. Kwenda ndina celebrity kunzi ndidedze. Hey, is our celebrity. Anokuremerwa nemunhu airara mutogeta achitonga achatekochekwa beche nemapuranga emutogeta achinyengerwa kupa munhu futi $2 on top of that. Desperate ashau, desperate hakuna. You can never get married. No one will ever marry you. Murume wakanoba kuUK ane dementia uyo akatodzinga natafadzwa pera neParkinson ine dementia nezvese uyo ukatomubvunza kuti nhaiwe Gilbert unonzana anogona kutokudza kuti ndonzi Titi because haane mental issue kamudhara wayo over 60 kamudhara wayo obva ati shuga obva ati mushura matongo ipapo cancer jende rakaora zvese ipapo kuita desperate kusvika pakunoti pamusoro pefull blown yako uri kuwedzera futi jende rine nhingirikiri rine cancer oda kuya panapa uchida kusvikomira uchitaura isusu akadzivana tata tine varume edu vakasimba vakagwinya iwe uri kurara nechitunha umudhana lowana pezi kwembumbu yako wena kamuchacha hama dzaGilbert indai munobatsira mudhara we mai ava vane zemo rinofashaira rinozara dhirihora refodya batsirai Gilbert apunyuke mukana wameshumba. Gilbert homeless tozviziva yanga asina pekugara kuUK asi mudhara we achafira pamusoro pembumbu yemukadzi ane zemo rembwa pawawawu chidhumo namasandeke bhinya iri rakauraya nekuuraya vanhu. Fuck off kamuchacha, fuck off maibwanya mbuya murata, fuck off nezvihuku zvenyu hamba nini. Tyra is your role model. Agree to that and move on with your bitterness. Go and brush your teeth and remove your trash. Siyane na Tyra. Tyra hasi level rako zvachose. Unoda kuti tiridze bhosvo here kuti tikudze kuti hausi klasi yaTyra. Tyra hana noise. Tyra ane murume 1 chinguri wakauri he Tyra ihure. Tyra anowana maendorsement nekushirwa. Tyra iwe wakashirwa kupi wakaenda ukanomanikidzira kwaana Zizo pamaiki ukabva ukanoshirwa naShepherd ukabva ukanoshirwa naTinashe ukabva ukanoshirwa kuTollgate ukanoshirwa nemukomana webhora ukashirwa kwauri kushirwa nekamukomana kune zvimwe zvikombo wobva wakadi kupuwa maendorsement. Nikirikiri maendorsement nekuhura koiwa kwese kwawaifamba uchihura sei waingonotora zvikweya sei uchingoadopta mastreet kids ko unodii kuti ukawanokwirwa nana Shepherd wopuwa endorsement zvinoita Tyra wacho nguru aka yewe godo haufa wakasvika mulevel raTyra from appearance face wise chaiyo to inside wise iwe uri dhongi. Unoziva dhongi riya rine mhata yarembera ndiwe iwewe uri dhongi rine mhata yarembera rekuti varume vese havachadi vakutya kurumwa nemagura vakaona nemazino aya anga akazara kudai basa rekuponza kumeso kuzasi kwakaora kune camouflage wairamba makongonyino wako waitenderedza uchipa vanhu vese apo wapedza wakutanga kuti hey I'm a strong woman like mother like daughter fifi Lexi the hotpot ashawa akuna kuna fuck off nezvibhinzi zvenyu zvakaora iwe namai vako. Tuna basa nemisi. Kana uchida kuramba uchibhadhara Tom Jones mari uchifunga kuti Tyra anoramba akanyarara ndicharamba ndishiya ndichipete. Chaona kuti achaneta ndiani.
ramba uchibhadhara mari stereki uchiuyisa Tom Jones achiuya achipeta indi chiuya nichipindura ndiri panapa. Tinayo energy iyoyo isatina kana zvinotinetsa guys. Energy yekuzviita iripo yakati tinayo. Fuck off Kamuchacha. Fuck off my bwana. Ndaunofira kachani. Unomotivetani iwe mbavha gororo chinhu chine utsinye. Chikatora vanhu chikavashandisa mbamacho achibhadhari kana sendi. Fake life. Unofunga kuti munhu ane pfungwa dzakakwana chaidzo unganyasohaya mabodyguard parufu pababa wako. Kanhu kadakurira fake life kasina kana sendi kana data zvaro akana. Kanoita basa rekutemira ushamwari nevanhu vakana unotora ninga ineini kavo. Zibeche rine mapundu. Dauti misira shure yakarembera nezemo segari kuni vetere kuti misira kamhata kanenge karutsimba kembudzi. Kwedewe shure yakashama kudai yakarembera yakateya varume. Celebrity renzara rinofamba richipetwa nezemo kuita unge rakaiswa nyora dzezemo. Kudai mhata yakarembera yakachedebura yakachenema kudai segari kuni pamberi pevanhu. Kusanyara. Pedza wako yakuimba gospel. Yewe, amen, amen. Ina unofira kugena wena nchano tuzhuena na mai wako na mai bwana. Igodo yenu. Unafunga kuti muda kuya kuzotonga vana varaisi, uda kutonga kwa chikocho ndiwo wakavazvare. Vanhu havachabvumirwi kuita macelebrity because pane gudo rine zembo rembwa pawawa rine godo rinofuridza moto. Ifa vanhu vazorore. Sika teki nenyaya dzevanhu. Dauti misira mwiri wakafonyorwa neshura matongo unge bhero redonje. Chinyaudza isina kupetera jemimbiri tichikupeta tichikudhomokera tichikugwautira unge zvimbwa mupengo. Hauna munhu anofara kuroora akagara newe. Uchanzwa nekufamba uchifongoreswa naBruno Furniture wopuhwa $50 wonotenga mapirits eshuga ashushu nekuda kunzi I'm married Mrs. Title. You interest title Mrs. Oh yakona marombe ndiani unechiyo. Une mota yako wakatenga iri panze seyangu iyo yandakamisa panze electrical car. Ford Kuga pagreen PEV. Electrical car wakambochaja mota iyi. Drive mota yekupemerwa kaine yekupuhwa netopu sinashikunzi ofongoreswa mukosho wonzi chichusa kuti tokupa ipi for 1 year. Mota yangu yangu latest iri 1 year old. Mota yangu idiki kana kuna Dominic. Ndeye magetsi wakambochaja mota pamagetsi. Wakuda kuya panapa uchimisa zibeche rinenge buri ravhomorwa mubhaobha kuti muri marombo unemba inenge yangu iyo. Una imba inenge yangu iwewe. Wakatenga imba yeye kana kuti wakaibira munhu anga akutuma advertise. Tiratidze kama title deeds yekuti wakabhadhara sei nemareceipts ekuti wakabhadhara sei. Chinhu chinorarama neraki mukono unorarama neraki masofa ndeyekupuhwa wardrobe ndeyekupuhwa hembe ndedzekupuhwa mawigi ndeyekupuhwa zvese. Ndosaka tine magatsi ekukutuka. Unotideva uri macelebrity anenge ana Mari Brown asingatori zvinhu zvavanhu taimbokutuke. Because uri wenzara. Unenge uchida kutaira ite wenzara. Gara pasi. Waibeja wani kuti ndinokuuya. Huya kaku UK. Kwira uye kakana wakapinda. Ndiri celebrity uda kuzviona saBeyonce. Satanyoka. Beche komeni wati kune ntove kune matushi kune tsetse. Chiziva zvekuchengeta kandonda kako kawakanonga kuUK yako. Daukombeya kandonda kako nangoni iwewe. Tukakubeche ungazvikombeera Queen of Peace ane dzimba 4. Wakadzidzirana na Queen of Peace wakaenda kana kuECD. Zibeche rinofashaira mangai. Wakaenda kana kuchikora empty vessel dofo rinongozikana nenoise. Yeah. Ndo zvinogonekwa chete. Gara panapa uchitora manotsi ako tinyasokupeta uzononyasoroita zvauri kuda kuita. Asi uzvizive kuti taira hauna zvaunofa wakamuita. Chero ukamuvhurira magosi 1 million wakatotadza kudhara. Wangachida kuti taira ende kunoita fake life yekunodzenembura imba kamba pasingagari nani. Ivo vachigara kuHarare yese vachivakavaka vaine mhuri dzavo.
because hangu achifanirwa kufadza iweyo manje nebeche rako. Thank you for the stars. Wanga uchida kuti taira amhanye kumisa rufu zvawakaita iweyo. Baba kuita chimukuyu mumba vasofa kare kare. Uda kuzviona unge gamba repairi rose yakazibeche rine magwingi ziri mukati. Satani yoko wamaibwani. Pani. Pameche. Funga kuti unotonga social media iwopa unoda kutonga vane vanhu. Kuti taira ngamire kuita celebrity because pane hure hozana rakatundwa namaibwani. Urichi panyama yemhata pa celebrity weZimbabwe. Kubeche kune matuzhi. Wakajaidzwa namai wako veikuyamusa vakakutsvikisa pamhata panobuda nedhodhi. Ndosaka wakuita unge dhodhi riya riri kubva mumhata bhuchuru. Wakajaidzwa nambuya murata vaikuyamusa vakakutsikisa tsoka pabeche imwe tsoka kumhata uko. Manje ini ndokutuka everyday. Kana ndanoita kutuka nemuromo ndokutuka nemhata chaiyo ishi. Ndichiti bwi kamuchacha bwi fuck off bwi. Uzviziye izvozvo. Gadzika mudhidhi pasi takakudza kuti nyarara. Gadzika mudhidhi usataure chinhu usati nyaudze. Hatidi kunzwa uchiti nyaudza chete. Hauti kunzwa uda kuyabana. Hey, fuck off. Misuneje. Mkongonyini nehonyi. Dakuya nemuchaza une matuzhu utadza kugeza mhata. Chuya panapo uchitadza kugeza mukosho wechembere yako yawakanoadhopta kuUK. Woda kuya panapo uchinyaudza vanhu vambopedza kupepa chireshe nechirema chiri kumba kwenyu chinobuda masora. Zvauri munhu anomotivheta vanhu chimboitawo kamalive uchimotivheta vanhu kuti chirema chiri kumba kwenyu chakayaya. Uchitiudza uchidzidzisawo vana vamwe vanamai vane stress vakazvara vana vakaningirikira vane disability. Izvozvo unoda kuzviwanza taira ndiwo wangu uchida kutanga kuzokuratidza kuti famba pavo pakavakwa. Iwo wakambotiratidza chirema chekumba kwenyu chakafonyoka mhata. Tanga wapusha wheelchair yechirema chakafonyoka mhata kumba kwenyu woya nacho panapo. Wozotanga kutaura zvako zvaunenge uchitaura kuti hey fake life. Ane fake life ndiwe. You are doing competition with your own self. Tyra doesn't care and doesn't even look at you. Ndiri brand ambassador weku. Kwa Bruno Furnitures kumashopa akaita meno brekere kandoko unoda kuya panapo uchiti nyaudza tiratidze kana company siri yemujolo yako na Bruno Furnitures. Beche rakashisha rine mauswa mukati. Gidza uda kuya uchinyaudza vanhu. Murume rewe. Chinhu chakafa kare kare cheche chisekuru chisingachazivi ukachibvunza kuti unonzani chinogona kutotanga kuchema. Sekuru anonanzva ruoko anooneswa kokomelori. Sinwenje. Dokuya panoudza vanhu kuti nemurume wowo ifanadzano nemurume wayo anotamba bhingo anoenda kubhingo. Murume wakare kare. Kutoti waita kutoti eho celebrity. Kutoti ndaita achievement yekunozvunzana nesumbi rakarembera machende rinenge baba wako nyama dzarembera matama. Mungati vaitwa kondo yemakeup natsitsika chembere. Watoya panoti waita achievement. Hatina achievements dzekunzi yetu chembere isisi zvana misi zvezve. Idrama rere yazvine vanazvo vakazvikomborerwa nazvo. Isu hatina basa nazvo shamwari. Tine basa nemari nehappiness. Izvo zvako zvekuya pana vehendi nemurume varume even baba vachitandadza zvine zvikomba zvaitakura makofi musha wakafumuka fuck off maibvanya fuck off mbuya murati uri hurewo zana rakarorwa nemari yatete Mildred kai tanga wadzosera mari yatete Mildred yawakanooresa kwamaposi wozouya panapo uchinyaudza taira unonyaudza taira wakambonzwa kuti taira akarorwa nemari yekupinyurisa mukoshe. Kuzvirora kufamba nekuzvirora nekuda kwepuresha kubva kuna taira. Kungoona paita jende chete jende rese rinenge richikumbirwa kunzi riri kukumbira kukurorai kuti nditsividze taira. Kungoona pane jende kudai unoda mari kuti ndikurore nditsividze taira. Taira akaroorwa ari mhandara. Ngochoni yako iyeyo wakasiya zadza baba wacho yedzuka. Kamwe kacho kaika yamheno kwakamuchaina kaika nemaziso akasonwa neshinda kuti wakakaona ku. Woda kuyanguru wakati
tingoni nataira yehwaya vacharambana ndazomupa $10 musikana wangoni kune nhumbe chichi wachinja varume vanganisinza wakati taira vangona havandanani chingoona vari ese fokofu kamuchacha putseke fokofu maibwanya kamuchacha indamufi yakachana zibeche rine mapundu ziburi rinenge mugodhi wegoridhe panyo pane matuzvi lexide hotipot haufa wakasvika mulevhu rataira iyewe unotoziva ndoziva kuti uri panapa neghosti rako uende uchingoziva kuti chero zvikafa zvakachinja zvakatsvuka seropa haufa wakaita sataira taira akanaka fesi taira akanaka bhodhi taira akanaka skin iwe unoita unge chipoko chekugreat hope cheche chatiza mumochari chaiswa makeup halfway gara pasi hatina celebrity redu zvimbavha kudai dzakeni kumaro kuti yaudye mari dzana tete Mildred wakuya panapa nemari dzana Jineo wakutimisira zibeche rakabvarukira nekuvatwa vana awilo longomba vanani zvichinhu chese chinongonzi chinogona kupinda nemasvosva anopinda mubeche regudo shavo hakuna chese chaonzi kuita zemo rinobuda nemunewspaper kuverengwa muyechimetro kunzi kune mbuya ine zemo rembwa pawawa yakanogara kumusha kudema ndogara kuchishawasha hills ndinemba ungatitaura kuti nemba imba here yechidhengezere dhiri hora refodya riyari imba iyeya kana wakaitarisa iwewe vana Jinimbi naanazodwa vane dzimba dzine mamushoni vazoti chii kana uchititaurira kuti kiriniki iyeya imba unenge uchizama kuti chimba wakambonyaya kukurira kupiko iyo mai murata vaingoita ugazini yeumheche wakapusa wekuti hauna mbopfuura kana nekunana emarodhiu kunana mount president uchinyasona dzinonzi dzimba here iwe naiwe mbavhai please kana vanhu vakutumana vachitaura zvekuti ndine imba nyarara kutaura vanazodwa neriyaro vana sisi vaJinimbi vane dzimba chaidzo dzina upstairs dzine jimu jakuzi neswimming pool kwete chidhengezere chako cheche makazara nyoka nezvishiri muyamwe munotambira madzvinyu nemagakanjwe nhodo ndine kunetsana naritsi mwana mudiki ane zera nafifi unganakirane nanhingirikiri naritsi iwe une kumeso kunoita unge sendipepa riya rakakwesheswa ne1 side ungazvikombe ungamire naritsi kutoita hondo kukwikwidza kurwisana nemwana munyika akainzana nemwana wako akasumwa kumeso wausingazivi kuti baba vake ndiani ouya panapo ritsi tangu waita stand pazera raritsi iwe waive nei wakazara full blown edzwi nemakore mangani unoda kuema ritsi kuda kutaimira kumatero kuvana vadiki uya kuno kune svezera rako tikurume mukosho iweyo tichinosvipira uko kure siyana ritsi varwe nemukochani yako neuyo wakasonwa kumeso muchina mutemo wakanonga mheno kwawakanomunongo haunyani manje celebrity nematuzvi ritsi unganakirane naritsi unoda kuti ritsi aite stand iwe pazera raritsi chawangoinacho ifull blown edzi chete waive nechii pawakaita zera raritsi iwe mbavhai chii chimwe chawaive nacho kunze kwefull blown edzi kuda kuzvikombera naritsi is doing very well plus ritsi akanaka inatural haana krashi kana tsete sewewe plus ritsi aimitisana nevanhu vaidanana navo anga asingavatengisewo unofamba nechikwama chekuti ndine 10 yekutenga ndine 10 munhu anofamba achiita fubhunde oda kuzviudza kuti uri celebrity rambuya murata kwete randinoziva inini veche rako nematuzvi indaunonyatsopisika ndove netsete dzako dziri kumhata kwakoko wende unogara pane chimwe chikona because in my eyes you will never be a celebrity uri hure randakaona richihura richifamba richipamudhidhi richipinda kumainbox evarume richivamanikidza kuti ndiseyo mboro mapiritsi ako iwewe akazara zemo mukati beche rakutamba kwasa nezemo rembwa pawawa kana uchinyatsoudai nindiro ndakanyatsoukudza fuku
kucombat kuti I am open for business. Minute you send Tom Jones to insult Tyler, I will be there standing like Sumbi. Kana uchida kutuka Tyler mutuke weke. I'm sure you've heard zvataurwa naKeti Masomera kudedzera ntanzvi kudzora tsvimbo. Thank you.